Yatifanira kumirira kugadzirwa namwana wachazouya. Kuma tobva kuti nyika ino wakanaona vanhu ngatidzize kuzviitira zvinhu zvedu. Alright. Tinokwazisai nemufaro. Nhasi tiri kunzvimbo yeChikanga Tare. Nhasi ndina local scientist. Vane something which is very interesting. But ndisati ndataura nezvazvo, chikopokopo muri kuchiona izvi. Kumbotanga tavambozviintroducer. Ndikutaura nani zuva nhasi? Nhasi muri kutaura na Godfrey Mudariki, Chicago Science. Chicago Science. Alright. Zvinoziva kuti Chicago Science. Alright. It's a local scientist from Wedza. Alright. Based in Tare. Okay. Alright, ndiri kuona chikopokopo ichi. Kune vanhu vakambogadzira chikopokopo. Hamusi wekutanga. Aimbonzi Daniel Chikoma akambogadzira chikopokopo chake chikazotadza kubhururuka. Ameno kuti imimi zvakamira sei? Yes, iye murume wamotora yaito shamwari yangu yagadzira zvemakombi emvura nechichichichi. Aitoonana naye tichikuzana munyaya idzodzo. The local scientist idzodzo. Osaka ndiye one of the people akakuinspire. Yes, I can say, but tingori same age. Alright. Okay, same age. Togadzira tunhu twakasiyana siyana. Alright, saka chii chakada kuti muzotanga kudaira zvokugadzira? Makadii kana kuita zvokurima? Vakatozviendera chikoro. Right, inini chekutotanga pasina zvokuti chikoro. Nditori artist akatozvarwa naMwari akatodaro. Alright. Ati yangu yakatanga kutobatwa nditori grade 1. Yamonzo kuti makala unotaura maHG mastema HG vana vakanga vakaita saizvo tisu manje. Alright. Ita zvokudrowa ndodini zvese ndonyora namesunwriter zvandakazendera kuchikoro ndozvokuitira sunwriting. Kuprinda ma-t-shirts kudi all artworks. And of which ndo munozobva kuti engineering dzedze idzo dzekuzona kuwolda kana wolda uchigadzira design zvinobva from a drawing. Zibva ku 2 dimensions to 3 dimensions to 4 dimensions. Saka mungambotitaura here pakunyanya takatarisa mudziyo uyu kuti chii chinowawo chimbori chii chaicho chaicho? Right. Ndikuona chine mavhiri mangani 2 4 6 7 manje mchana chane 9 chane 9 vose chiprova chine chida chega kuti Saka mukafunga mowedzera mavhiri? Ayo handifungi. Chinotaurwa naicho chinhu ndochotaura kuti apa kadai ndidai kana ndikandawedzera zvimwe zvinhu naicho chinobva chati ndiwedzere chakati futi. Saka ndiwedzere chakati chitaura ndiise futi shop pakati sakati. Icho ndo chinototaura. Ndochotaura kuti ndakuda kunzwai kuti ndiite zvakanaka zvaunoda iwe. Saka i-communication between your invention and me. Alright. Sure. Okay. Mungambotitaurira tisvike nechepadhuze. Right. Ande muri kuona kudai. Design mukaona ndi ma-helicopters. Yes. But air means air. Ground means ground. Takaiti gracopter. Inofamba pasi. Dzokorodzai pane vanogona usinge asina kudzidzisa. Handisati muri kuona kuti chakatarisa shape yacho chakafanana nema-helicopters anodika. Type helicopter yanenge wangoda unouza kuti ndikadai zvoda kuti ndakadai. Saka iyi manje that helicopter ka heli means air. Alright. And ndimuona saka ground means ground. Saka helicopter i gracopter ground helicopter. Alright. Saka ina kana hope yekuzombobhururuka. Aiwa inoti ingawa ne hope but tinenge tisiri mu-association yacho yezvokugadzirwa kwemandege totofamba zvese kuti ndipamwadza ndichatokwanisa kuti mukufambisire kuti tofamba. Munoshandisa local material because ndiri kuona apa makashandisa inotishandisa inonzi waste material. Zvakutoraswa nevamwe zviya ndo zvandochitogadzisa manje. Ndotoshandisa waste. Ende ndiri kuona makanyora ko zvekunyora izvi. Right. Zvinenge zvichikonzerwa nei kuda kunyora? Kunyora ndoritori basa rangu.
ndiraramisa maningi rekunyora iro ndo ndakafunda maningi rekunyora iko kunyora nekudrowa nekudii zvese ndizvo zvandinoita asi ndo pandakudzaivira kuti madrawings manje ndo izvo zvobuda pa madrawings hazviitwi nemunhu asingagone kudrowa munotanga madrowa totanga tatodrowa kuti ndazodinda papepa chaipa ndikuona makatonyora the results of color yes ndo zvatati ipo pandaitorera kuti kana makala anga achiitwa nevana chiti vanhu zvanga vari kuita manje vari vana vanoenda kunoti vakanzi tipei kana kuti tigadzire mugoti mwana anga achienda kunokovezesa mugoti nemumwe munhu kana sekuru kusaidi mai vacho vobhadhara ndopatati asi sizvo zviri kuitwa izvi vana ngavaite chinhu chako ega kutanga kugadzira kana amati mugoti ngaatange mugoti wake kusvikira wadini wapera momaka mugoti iwoyo ndikuona pane pakasaying futi kamakanyora kuti nyika inovakwa nevene vayo pagracopta yedu saka ndo mavakiro acho amakuiwa chacha because izvozvizvika ndikakudzai kuti iro riri ndikaenda naro mushow handibude ndisina mari ita 800 kana kuti 1500 musadaro because kukwira vana vachikwira kugracopta here vanokwira dhora mwana but icho chiyo titakura vana 8 saka nechi ndikangoenda kudai ndikadzoka dhora ndikaenda futi ndikadzoka musikoire saka chotondipa mari kuchiminzi taisina kuchigadzira ndichimira kuti nditanga ndapfinzwa basa nemunhu kura kuti ndaikuramba ndisina chandiri kuita saka ndakatoona kuti inga ndatovaka because ndakutoraramisa mhuri yakuti earning something from chinhu chandagadzira ndatovaka ndisina kumirira kuti gadzirirwe nanhingi hatifaniri kumirira kugadzirwa nevamwe vanhu vachazouya ndopatinobva kuti nyika inovakwa vanhu ngatidzidze kuzviitira zvinhu zvedu vese vana vangu vazhinji vese ndakavatraina zvinhu izvozvo ndaitokuti kana anenge asingadi zvake ozive ndakati bhati zvirimo mumaoko mako zvirimo vese vanonyora ndakavatraina kwezvekuti masign writings iwaya maartworks mukupinda matiche kudii zvese ndakavatraina iwe kunama wakuchigadzira zvakaonekera saizvizvi vanenge vachitoita zvese vanogona kuita zvesezvo saka chinomhanya makilometers mangani ichi ndakachigadzira kuti chisamhanye maningi but kuti mhanya chacho mhanya zvoma-6 chakuti but ndakachigadzira kuti chisamhanyise maningi chotakura vana vana vadiki vakaita sei ari apo ndiomwe wacho vanotozara meso vakagara maningi vagara then totosumuka nespeed yakanaka yekuti kadai vakaona chinoitika achikanganise mwana asi mutomboti mukaona maresources chaiyo munotogona kugadzira chinhu chinobhururuka aiwa zvakatonyanya izvo zvakanyanya vozi kana takutogadzira zvikaizvi zvitori simbu usereki asi kuti chakazoita ndechekuti pakaiswa mutemo bedza kundoti nevanhu vane association yezvemuair kuti hatidiba kuti mugadzire zvinhu zvinozoenda mudenga musina kujoina association yedu zvekuti mamunonzwa kuti kanazimagoneramba kuti vanhu vadini vagadzire ndege hazvisirizvoba nyaya iripo chacha ndeyekuti kuona speedometer iwachi speedometer ndechekuna wachi muchitende pamune muchitendera saka mune zvese muchitendera hachitori nezvinhu zvakati vanhu wandei redhiyo irimo zvese muchitorwa mangoma fane pane anoda kupedzisa kuti panati muzimbabwe vanoenda senga kuti maherikopta apunzogadzira nekuti ukazosumudza anozodadada haisiri nyaya isusu tikatogadzira herikopta munomu tisina kujoina association zimbabwe yacho tinotopuwa sanction yekuti magadzira chinhu chenyu musina kujoina aviation kune association yacho itori kumusoro inoti kana kuti ndege kangokanganisa kana kuvhurika dhoo mudenga uchimidzi ndege dzerudzi rwese rworodza dzinobva dzanzi hadzichafambi inyaya yeassociation iyo nedzisina mbofamba hadzichafambi kusvikira vapasisa kuti sei dhoo rakavhurika mudenga saka ndo paunoomesa napo saka neso nyika yedu inenge yakatoomesa ndikadegadzira ikasumuka nyika yedu inenge yakatoomeserwa kuti matogadzira kachinji asumuka totoomeserwa but vanhu vanogadzira makaiti achisumuka vanenge vasingakupinde maningi ikoko makaiti maoti mapepa urwane asi stiri mune mutemo yemo vanoita zverusero vanogadzira aiwa vakatiwo mawane zvavo wane zvavo ava masitaira vamweni aya asi riri side reaviation yemudenge zvese aviation ndaona kumashure kwamakafuratira pane chandiri kuona chakanzi mungambotitaurira nezvekuti chii ndisati ndadescribe ichamuri kuona achikai ini ndakaita project inoshanda nezvemasawdust ndikagadzira mastoves anonzi masawdust stoves ichamuri kuona manje chiri unique ichi it's a vegetable dryer dryer oshandisa masawdust kuomesa zvinhu mufushwa chii mabanana anything chaunoda kuomesa chinoomesa zvese izvezvo chicken heater manje ichicken heater ndokudziisa huku kana dziri mumba munguva dzana June dziya unongochisa pasenda
per room. Almost 4 meters by 4 meters. Alright. Then huku dzotanga kutodzirwa. Oven yobika chingwa ichasa masoda sotiwa. Iyo Ime mukuti muno chingwa chinobuda iro. Umuchito bika zvingwa zvikwana 3. Icho chichi. Makambobika ere? Zvakatonyanya chaizvo. Ndikutaura zvinoto ine hangu handisimbiki wechingwa ini ndiri inventor chete. Kugadzirira vanhu vanoita izvozvo. Pana vanototenga. Asi ndichitotanga kutotesta ndotanga kutozviita. Ndoti wazviona ere zvinoitika apa nechini. Iyo ndototanga kutoita sezvaiti kama mangoda oven antu anoshandisa mangoda oven asi waridze mangoda oven. Asi kuti vari kupa vanhu vanodini. Saka checha zvakafana nechinhu chirapo. Asi icho chaisa manje energy yemasodas. Achichi. Achichi. Yovhurika. Yovhurika Oven chai. Alright. Okay. Chakate. Alright. Saka mwa mapinda zvingwa chine mashelves aya. Mwa mapinda zvingwa zvitatu. Kutovharira kudai. Kana ari mabhanza ahobu. Tichishandisa hitiyo. Apa mafilms anenge achibva apo. Achibva atenda. Hakuna hutsi hunopinda muchingwa. Hakuna. Aiwa. Ende chingwa chako chibuda chakapfava. Zvese inonzi Pamba Destroyer. Muri kuona ene ndikuona kuti makatanga from chair yanga iri chair indotongoti mukatoona chinhu chakada ndotofunga kuti amana zvoti mukatongoona chinhu ndakutoziva kuti chogona kuita chakati ndotochete chakati right iyi Pamba Destroyer zvese zvindakaitira kuti kana uchingoda kufamba nayo zvezve unoikweya kudai ine mavhiri Pamba Destroyer iri kuenda kuti izvezvo vanhu vanoshupika kushandisa mapambas saka mapamba mapamba ivana saka zvinotaridza kuti manje toparadza mapamba sei kozese ari kunzi katakata mumarwizi mumagoronga vanhu vokurasira pasi pese tikuti aiwa dai vanhu vaitokwanisa kuti munhu unenge uine Pamba Destroyer yako pamba handitika sinzi kuti kana uine vana wochidii wotounganidza mapambas ako paunodira akanga angoita zvaunoita wakunoisa manje umo ubva apiswa. Kuti mapambas haatsve nhando but moto unogadzirwa nesodas unosvika pakutopisa mapamba achibva atoparara. Saka munhu wese ane mwana akutofanira kutoita ichi anenge achifanira kuva nechinji bhozi izvi kwatiri kuenda chako chaiko kana hove dzatiri kudya inezvi dzango tsvina chete chete musasadaro zvikabva urye plus ivo vana chava ndofunga zvaita ana mai edu kudhara maiona ine mahandbags akanaka mutauni maokei handitika muchiwanza kuti madzava nekamwana kako kumusana handitika but mubhegu mainge mutori netsvina yaatitira mutauni inenge itorimo effect yacho saka vaichengetedza tsvina yevana vavo kusvika kumba asvika kumba otora munamukweni wamboiswa muya mogeza kuti vana vaive vari vana kwavo but iye nezvi munhu anongoti mwana wake akangoita tsvina mutaundi pamba ratopesa rakandwako kunotori n'anga dzorida tsvina yevana zvinonga dzinonga tsvina yevana dzichienda navo saka muri kuona vana vese vapera kuita madhandaiti vamwe vagone muchikoro vamwe vangonopenga mapamba tsvina yemwana yaichengetedza solution Pamba Destroyer chengetedza tsvina yemwana zvaingoti vakuru kare kwete ngoti tsvina yemwana inorasika pesi pesi saka muri kuona vana vangoita mabuggered people saka culture ndataura ndi paculture ndakuudzai kuti mai aye nehandbag yakanakisa chaizvo vari mutauni maokei muya but muhandbag muya mukazomva mune munamukweni handiti mukuzviona manje saka ndozvatisiri kudava izvozvo matoni saka munhu wese ane mwana ngaachengetedzwa pamagreening chibva uzvara mwana wako Pamba Destroyer mazviona manje alright ndisati tasvika uku maprice Pamba Destroyer size inenge ichiva kuma$80 okay very affordable ichi 120 autobika chimwe wagadzira chichimba ichi alright ichi business ichi manje ichi drive vegetable drive komisa mbushka iyi ma $250 $250 aka kanta $60 kekuka alright ende kanotoseva magetsi auchashandisi magetsi tochiya kuno koya iyi yamuri kuona manje inonzi Indob inonzi Indob kureva kuti industrial zero budget stove inoshandisa masodas handitika wakubika zvesadza revanhu vakawanda aidza vepamuchato aidza vepa institution akaita sana chengete avo
kutaura kuno kuizvo zvichi ndichinotobika pachengete apo kubikira mhuri yese ana chibage manhanga zviri hadhi zvese zviya apa zvinoibva chop chop apa vana beans chop chop uchishandisa moto wemasoda uri powerful uri powerful moto wemasoda andi muri kuona kuna vanhu vanenge vachiita zvekugocha munotogona kushandisa vanogocha totogadzira zvinoenda nekugocha totogadzira zvinoenda nekugocha asi moto power ingori iyo yemasoda siyo mukaitarisa inokwanisa kubika inobika zvakawanda multi purpose kubika machips kubika iyo business apa inenge ine giza paside giza rinoshanda pane science dziri papa ichishandisa hiti yemasoda saka mvura inogara ichitodi inenge ichitopisa kudaro uchiita nezvauda nemvura iyoyo auchambonetsekani kuti mvura mvura inenge ichitopisawo zishandisa kuti masoda siwayo masoda itsvina yanga iri kupararadzira nenyika zvakanyanyisa sei saka kuti ngaitwe utilize ishandise energy masoda product from timber waste product from timber production waste show amanotorasha inotorashwa inokonzeresa kuparika kwenzizi right apa pane innovation yakaitwa panapa muri kuona panapa handiti muri kuona chini ichi chafanana chichotaura futi kuti zvemaluna parks zviya inonzi father wanai joy right mukaona tarisa chinokwira vana vamwe vanogara apa vamwe vanogara apa chokwira vana chokusumudzwa chokwira vana 10 tiri kumashoku ya chibatsirana negracopter vamwe vana vanenge vakatopinda mukati vaita senge vari kudhiraivha vamwe vachiita senge vari kudhiraivha apapo handiti mukuona right power inenge ichibva pane chinechi chamurikuona handi muona atiziya dzati achikutaura kuti madrinks aya mukatarisa chinhu chimwe chinonga kunga imhuka handiti mukuona uchati imhuka imi ungafungidza kuti imhuka ipapapo imi muri kuona senge imhuka iyi ndo zvimwe zvinofanira kuonekwa nemunhu ane art izvozvo kuti ichinenge chakati zvamambozara kuti kunge kasongo njiri yes zvakadaita kanjiri asi bichadzai kugadzirwa hacho ndo chinosumudza manje masodust sodust stove yacho ende akatowanda masotogaza zvakatowanda ndatengesa zvakatowanda dzimwe ndaendesa kuna naharare kuna namabhuku dzimwe tichiendesa kuna shurugu chaiko isapoti kana pachina naanhema minista nhema vaya vakatibatsira zvakanyanyisa chaizvo muprojekti iyoyi ndo vanga vari kuenvironment saka muri kuona ndo sodust ningi stove yacho iyi saka inoshandisa masodust aya taifanike type tinoiti inozi saligni inobva mumagamu ende ndo moto unobvira zvakanyanya pamasodust asi ese anoshanda even epine anoshanda asi ane moto wakakura chaizvo inhingi iyoyi gamu saligna handitika saka chinoita zvekuvhurika kudai zvamuri kuona kudai handitika kuvhurika kuti uone kuzodini chine inonzi cartridge iri mukati yacho handitika inokondena masodust aya saka buri iri manje rinofanira kuenderana nechi rinofanira kuenderana neburi randataura dai saka tobva tavhura kudai handiti mukona kuenda kunobata pai kunobata buri riya kunobata mukati handi mukona zviri kushokosha kuno kuti buri iri riwirirane neburi iyo ndikanga ndadai manje chakutofema manje ndakutungidza moto wangu panapa wakutobuda chakutanga kutosumuka chakutobaka ubhaka kuti akutobika zvekuti dai kuri kuti vanga mati tizotutungidza taichitungidza mozotoona patinobvawo pamwe chete chabvira zvakanaka makutodini makutozochitora futi kozi ndo zvinhu zvatiri kuti vanhu vachitungidza vanhu vaona tichachitungidza vanhu vaona right iri tiri pano pacrocodile imi
Vaita garwe apo. Vaita garwe apo. Toda kuchitsanangura chimiro charo. Akomana asandi kureba kwarakaita. Iri garwe iri kai. Tarigadzirira kuti isusu muZimbabwe muno. Patata nyika inowana paya. MuZimbabwe muno tarigadzira kuti takaswa muno muZimbabwe wakapuswa museum wezvehondo dzakatika muAfrica muno. Asi wakabva waiswa muri muZimbabwe muno. Zvekuti zvekunamibia zvehondo yekunamibia zvichawanikwa muZimbabwe muno. Zvehondo yekuSouth Africa zvichawanikwa muZimbabwe muno. Zvehondo yekuTanzania kana kupi zvese Africa kuno zvinenge zviri muno zviri zvesadhaki zvinenge zviri muno muZimbabwe muno. Saka takapuwa imba yakanaka yekuti vanhu vese vachashanyira nyika ino vachida kuzoona museum yezvinhu zvehondo dzavo. Saka isuwo yedu yehondo yedu yatakati tinawo iriwo muno Matemo pamba ipapo. Paimba iyoyo. Saka muimba iyoyo tinoda kuedza kufaita isusu kuti tinoda kuedza kufaita isusu kuti maartisti emuZimbabwe muno tigadzirire zvehondo yedu tega. Tisati isusu Zimbabwe wo yogadzirwa maartworks nevanhu kuna China kuna Namibia kuna nani vachiunza muno vasiri vakaita honde hayo. Toti nyika yega izvigadzirire zvayo. Saka isusu maartisti tiri muno tiri kufanira kufaita kuzadza marooms iwayo nezvinhu zvehondo yedu. For example apa muri kuona zvandakaita panapa igarwe crocodile rine maziso chaiwo zvese zviri papakapa muchazvizwa panapa kuti zvine zvazvinoreva hapana chinhu chisi kureva chinhu baba. Because rofanira kupinda museum rapinda museum richafanira kuonekwa nevana vachazouya kana garwe rimbo rakabata futi idhora futi rakabata futi muchazvizwa zvese ipapa kuti zviri kurevei muchazvizwa zvese ipapa kuti zviri kurevei. Handiti muri kuzviona muchanakirwa muchazvizwa hapana chinhu chakaswa apa chisina vachiri kureva. Saka ndo vandada kuchitsanangura panapa. Musati maenderera kune vamwe vanogona kuti hamusi kuda kutaimira here kuti garwe nekuti vanhu vanoziva vanhu vemuZimbabwe kuti garwe rinenge richimirira kuti president. Hamusi kutaimira iro garwe rikai rinotongomirira kuti president nekuti president ndo tsika dzavaishandisa. Ndiye mumwe wevakomana vekutanga vesupporting and vandalism. Saka muri kutaimira president. Hatisi kutaimira president but kuti ari kutorumbidzwa futi imo riri kurumbidza wese kana mujibha mucomrade wakazenge wani putava kana wekutanga wacha. Saka hapana munhu akaita zvohondo asiri kurumbidzwa neati iyi. Ndo maanga wariwo imomo mutsika dzese aitwa negarwe. Right. Vakangobvunza nokuti vachitaura vanhu vakasiyana siyana ipapo. Saka chinangwa chenyu muda kutochiona chiri mumuseum kwechikasapinda munozwa sei? Ndofunga kuti president wangu anofanira kuti chizopinda because iyo president chabache zvavo ndichatovagadzira chavo chekumba kwavo. Asi vandibvumidza futi kuti ndichigadzira chemuseum. Ende icho chasisi kuti waguma chakadai kana pamberi kwacho ndichada kuzogadzira futi macomrades